Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po Rikiti Vo. Tindi mulani Papa Isabel 2 minutes past 10. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kutsudzira dziri kuitika matima nawasenyika ino. Rega ndingotanga muri Zimbabwe ndichiti paka Karoi. Sheku Karoi. Chiri kuti tani. Mawiki nemazuva amashoma adarika muri Zimbabwe. Kwanga kuine mitambo. Wakanga uriko but mutambo wakanga uriko uyu. Mutambo wezvinyawo. Kira kuti zigure. Right. Basa rakabatwa mbariro akarira. Mbanje. Jenje. Aiwa. Vakomana vakanga varipo mukati mekutamba. Apo chokwadi vanga vasangana nzvimbo nedzimbo dzaisangana pamochinjizwa kumena uri kusangana pane vakuratidzana zvigure zvinotamba sai. Icho kwadi vanhu vakatamba ine nguva yakareba kubva kumashure. Icho kwadi zvinogara zvichikati pakutamba vanhu vachifanana zviri kuchitika zvichioneka ipapo. Asi zvakazoitika ndezvekuti mutambo uyu wakapera panguva yokuniswa kuma11 dzausiku. Vanga vatoisa malaisi panzvimbo. Wapera kudaro mutambo unonzi uri pakati. Pane chimwe chigure chakabva kune imwe nzvimbo chakasvichiri mukati mekutamba. Umwe mukadzi ari kugara mukati menzvimbo iyi inova ndo nzvimbo yacho yaitambirwa. Vanga vari pahome vacho. Pane mukadzi anogara imomo. Mukadzi uyu ane vana vake vatatu. Anogara iye nevana vake kumba kwake hakuna murume. Pakatamba chigure chinobva kune imwe nzvimbo. Akanakirwa ndobva jambira pastage. Muground munhanga imomo. Right. Nacho kuchipereketa. Chigure chakanakirwa. Vanhu vakafara ndizvakaitikepo pachikonzero zvakangoitika vanhu vasina tarisiro yekuti zvinhu zvakamira sei. Munoziva zvinhu zvinongoitika nguva iyoka. Kana kumashow kwatinoendako kuniko kuti tikasarudzana kuti tinoona tatova apa kunongoita Mumwe anongopindira. Angojambira pasina kushedzwa. Vanhu muchida kumudzinga ka obva spark. Ndokubva wazobuda muground achibva anogara pasi paya. Basa remutambo richibva rapera. Vanhu nevanhu vakuenda kudzimba dzavo. Vanogara munzvimbo. Kune vamwe vanofamba varipo 5. Unozopedzisira wa1. Chikonzero nitakakusvika kwevamwe. Musara vatatu. Musara vaviri. Kana kuti mumwe anotaka chibuda chirodhi yangu yakuparadzana vamwe panapa. Mukuparadzana vachifamba mukadzi akabva kumba kwake. Asvika kumba kwake ndovhavhura dhoo achipinda pasina 20 minutes akabva anokerwa but vakafamba vachiita zvinhu zviri kana vachifamba vakasvika pakuparadzana vanombomira vomboita nyaya obvaina pasina maminutes akanokerwa vafudza plus hakuna nhororo dzekunzi kune vanhu vanonokerwa vachitorwa mudzimba vachiita sei ndobva ngotirega ndidongore kungodongora daiso ndiye haka ndobva asimudzwa pasi gumi rakadya vaviri munhu akutotanga kurepwa munhu wechirume but munhu wechirume uyu akapfeka chigure. Vamwe vasati varara manext door vamuda kuzama kumhanya so amai ava vaitoreperwa padhoo nokuti dhoo rakavhurwa. Amai vachibva vabatwa ipapo zvokuti munhu aisvika panzvimbo iyi makumbo achitori panze misoro yevanhu ichitori mukati. Paakabatirwa ipapo ndo pakadonhedzerwa ipapo. Chigura achida kumbomira chaingozezva chakaviga chete hakaka. Vanhu pavakamhanya mukoma KB munhu akataka kusvika munhu wechikadzi. So pakasvika chinobata munhu achizoti vanhu kawo munhu kuchema kubatwa uko. Pakasvika chizama kubata chigure pachakanzwa chabatwa ndo pachakamuka mukoma KB. So munhu akasara akabata zvimwe zvinenge zviri zvakasungirirwa sezvo nezvimwe zvinenge zvimambavambava ndo zvakasara akabata chete chigure tobo chatawa chatiza vatiza kudaro vachibva vamwe vanhu vakazoungana zvikanzi munhu ndo zvaanga ari ona zvinhu zvatasara nazvo panapa izvi. So vanhu vachibva zita nyaya kuti vada kuti vatsvage kuti munhu uyu angave ani. Vanhu kuti vachiziva manje zvinhu zvasara zvakabatwa ka pane zvimicheka nezvimambava zvakafanana nezvehuku zviya zvinenge zviripo zvezvo kuti vachiziva manje kuti ndezvani manje nazvipfekwa nani but zvinhu izvi zvakazhinji zvinongowanikwa pane munhu wese kuti vachiziva kuti ani izvizvi chaizvizvi ndiani hanyaya yanetsa. So mukati menzvimbo manje mazoita vamwe vari kutaura kuti kana zvinhu zvinofanira kunge zviri zvaningi. Vamwewo vachiti isu tiri kufungidzira kuti amai pavakajambira mugiraundi paya chiya ndo chakasipakwa naamai ava ndo chatevera but chigure ichi achisiya imomo chinotobva kune imwe nzvimbo endi vanhu vavakavaine nerori vachiburuswa vachienda mutambo wakupera vakabva pinzwa pai futi murori. Saka tsvakurudzo yavaiona yamai ndeyekuti pavakapedza mutambo
chigure chiya chikumbotamba naamai muground chakaenda here nerori chakadzokera nerori kana kuti chakasara kuti vanyatsoziva manje kuti akabata munhu uyu ndiani asi mukadzi nyakatiswa kumapurisa chokori munhu akaita sei akabatwa chibara. Saka mapurisa vari kuita tsvakurudza vakomana vanotsvaka vari kuita tsvako mambavaya nezvese zvakabva pakabatwa chigure ichi zvine mapurisa zvakachengetwa yapakaipa mambava akachengetwa asi manje kuti uzoziva kuti mbava iri ndirabozvo kana ndikanyemba asi anditi inenge iri uniform vanofanira kuzikanwa kakuti kana iri uniform kana iri x large ndiya esina kuti ndiya baroi apa hapana kusara sokuti isusu titakapfeka matishesi akanzi national fm same color right tunaza kuti kune laji kwanditika zvakaitwa manje kwakadhonzwa chipenga achina kuenda iri tisheti yese kwakadhonzwa minenge nechimwe chijire chakasungirirwa ndanga ndichifunga kuti kana iri minenga inokubvisa kana chiri chimakanje chiya chakareba chiya paminenge yacho inenge yakarebawo anditika chichabvunza kuti vanoziva kuti kana kari kamwimwe pamwe anenge tumenenga tichi chinoenda nomwimwi amene kufungidzira amene tibatsire variko vanoziva ikoko kuti munokwanisa kuziva here kuti kana muchinge mazoona chinhu chakadai pakupfekwa kunoitwa uniform iye zvinoreva kuti izvi ndezvani. Yes, tibatsire Zimbabwe machinzwa chekukarori ende mutemo unoti ariko here anotenderwa kuita izvozvo akapfeka hembe dzebasa mazuona ari kuabvisa office. Yes, ari kukanganisa office ari kukanganisa basa ungati wakapfeka uniform yechipurisa onekwa ari muqueue uri muqueue apo rinodya sadza wakamira baba Isabel ndakuzani kuti ndi ma uniform aya jezi number 10 rinozika ndi ndiratonderayisa manyanga. Yes. 7 ndi Mwalimu Lauzi. 2 ndi Edmond Mpengesi. 6 Kanyemba kuti ndopakabva manenga saka nenga roga kandi chikabviswa chipisi cheruoko chisina kuzosangana kuground ane jezi isina ruoko ndeupi munoziva sei kuti ipisi ndejezi raya pakaipa. baba Isabel pfapfaidzai chimwe tinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzura zviri kuitika matimana ose nyika ino chimuti munenge makachibata ndinoziza muri kufamba nadzo paka ndapindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yekwekwe ndiri mukati menzvimbo yekwekwe muri yeZimbabwe takutaura kana kuti kutaudzana kana kusamira zvakanaka nekuda kwebopotwe nemutauro mukati memumwe musha mune vamwe baba vakaroora kusvika vaita madzimai matatu ndokuita vana vanokwana kuita iwe 11 gumi neumwe chete. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vana vakatanga kurwara kusinganzwisisike vakaroorwa vachidzoka pamba vakaroora vachinetsera nemadzimai mbereko dzichishayikwa bobotwe nekutaura panga pasinganzwisisane yanga yangova mvenge madhamburikiti mutariko wamadhende kureva kuti panga pasina kuwirirana nekufambidzana zvakanaka ane chaabata chaisabuda but vana nekuda kweukuru nekuda uchenjeri vaishevedzera vachiti upenyu mwene wawo hongu ndakaberekwa nevabereki asi zviri kunetsa ndinofanira kuti zvitsvage ndega ndigo zura richiri kuita dambudziko pandiri chii tenyoroshiviribiga chiwemba kimenikasha zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vana vakatanga kufamba vaenda kubati bedzikereke vachienda mukati mechivanhu mashoko nekunzwana vachigara pasi mumwe nemwe aidudzira zvaisangana nazvo mumwe nemwe achitaura zvakasangana nazvo vakatanga vachanyara kududzirana kusvika vaya kuzotaura kuti tinosvika kupe vakomana kukafa 1 kukafa wepiri kukafa wetatu toso zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vakazosvika pakutaura kuti iwo amai regai tikuzivisei panapa kusagara kwatakanaka kwatiri kuita uku inyaya yekuti baba ndo vane zvavari kuita baba vedu ndo vakabata ndo saka tichifa pano vari kushevedzera kuti izvo handina anondibvunza chikonzero huku ikadya mazai ayo munorwadziwa nei mazai ndai vari kutaura mashoko aya vana mushure mekufamba vachibva vabata baba vavo zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vana vachinge vadaro amai vakashevedzera shoko rokuti vana vangu musadaro baba venyu inzwai kubva muchiteka kurarama kwenyu kuita kuchikoro muchipfekedzwa mapamba muchirwara muchienda kuchipatara vachienda kunokwereta dzimari vachifamba neusiku kubva ndakazvitakura kusvika nhasi mukadzi akapopura mashoko aya mukadzi mukuru chikonzero ndiye akasara pamba amai vadaro vana vana kugutsikana nazvo vakashevedzera amai vega vachiti kuti ndikusunungurai vana vangu
chikonzero kwamunofamba hapana chandinoziva. Tingaita sei tigare pasi touwirirana totsvaga zvokuita, mosvedza dzimwe hama totsvaga vabatsiri vakawanda kana kuenda kwamambo. Tikaenda kwamambo, mambo vanogona kutipa mubatsiri wavo nokuti vanoziva n'anga dzavo, vanoziva maprofita avo, zvinenge zvane mutemo pakati. Asi chandiri kuda vana vangu ndechekuti hatizi kuda kutukana, hatizi kuda bopoto kana kurwisana. Ngatitsvage chinhu chedu tichigadzirise, zvibva zvapera zvakanaka, vasara vapenyu tienderere mberi neupenyu. Ndizvozvo chaizvo. Shoko rakabuda muromo mai anga riri shoko rakanaka, chikonzero kuna baba naamai ivo vari pakati. Inzwai mhuri yaZimbabwe vachibva vazotsvaga mubatsiri, mubatsiri wokutanga akashevedzera achiti iwo handidi kurwisanisa vanhu. Chikonzero pakati penyu mukatibe kufamba, ndo pane munhu ari kuita zvinhu izvi, hangave mwana kana kuti mubereki. Saka zvikurwisanisa vanhu handisi kuzvida, ndokubva hwana kwenopiri zvikanzi izvo huku iri kudya mazai ayo. Wechitatu achibva ati iye inini pachangu haiwa handidi kutaura, asi ndoda kuti zviitike zvega zvichibuda mukati menyu. Handi tinosangana kumba kwenyu ikoko, asi ndinoda sabhuku vavepo kusanganisira mutungamiriri wepanzvimbo kuitira mune zvakamwari. Asi kana ndichiwa ikoko ndiri kukumbira kuti muende kumapurisa, muende kwamambo munopiwa tsamba. Mangwana handidi kupiwa mhosva yekuti pandakadarika ipapo pane vakarwisana, pane vakapondana. Kana ndiri ndakuungaridzai mutemo unoti inini ndinozopiwa mhosva, but satienda kumberi mberi. Ndoda ndikuratidzai kuti sei ndakaitwa godobori, sei ndakaitwa muprofita. Tsamba dzangu idzi. Beyond, deep down. Oh, beyond, deep down. Beyond, deep down. Beyond, deep down. Yemeni o, waroi havana biro mumba. Iwe. 17 minutes to 11. Zvikanzi kudiniko? Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndosimuka naye pamtumene ipapo. Pataisira inoshevedzera icheti. Pavakazoungana ipapo, muranda akangashevedzera kuti iye ndoda kupinda mukati meguta ndingotaura nemi. Tigobatani kunetsa chiri kudaidza mukati menzvimbo iyi. Ndokubva tiungana naye musi wakati. Yaenda ukasvika pambapa. But pakasvika pambapa mukoma kebhi nemuri ya Zimbabwe inzwai. Paitori nomwe mwana zvakare aikakatoroora ndokuita mwana mumwe chete. Aita mwana mumwe chete. Munhu achibataka kurwara nenjere. Mukadzi wake akati andigarira izvi pano. Chikonzero kwatinofamba kumachechi, patinofamba nedzimwe hama tinonzwa kuti zviri kuitwa pambapa. Saka ngavasere nemwana wavo. Mukadzi akatora mwana wake ndokubva rova pasi, ndati akarova marata. Baba vakasara pamba ndokuzotorwa baba ava, ndokunogara pamba baba vavo zvokuti kurwara kwanga kutowedzera. Chikonzero vanga vachigara vasina nomurapisa, ende baba vachivedzera ndichiti handikwanisi kumuchekera chikonzero mwana uyu anga aine musikazwe. Dzimwe dzenguva akaba, paakaba ikoko ndo paakaroiwa achibva tanga kurwara nenjere. Ngaangogara pano pamba ndichimupa chikafu chete. Right? Popo. Inzwa Zimbabwe zvazodaro mukoma KB kwakabva kwauya munhu angari mukati mekubatsira, ndokubva ati izvo ndiri kukumbira kuvata pano kwe2 days ndositaka kuita basa padzinjirana pano. Zvikanzi nevakomana uyu munhu akumbira kugona pano nsiku ziwiri. Ndoda kuti nditaure mukoma KB, kune nyaya dziriko dzakafanana nedzekubata zvinhu, kubatwa kwenyoka, kubatwa kwezvikwambo, hongu zviriko zvinobatwa. Kuti vazozvitora kuti kune zvinhu zvinobatwa nekudzura, vanga vazvitora kune vakabata chaizvo. Vasingagoni vachibva vazoita mastaira nekuita matactics zvavo tokuti vanobata. Ende zvinoti maprofita nen'anga variko vanoona but vasingazogoni kuita. Vakaziva kuti kanyemba ari kuprofitwa kuti izvo kuperezeka kana kurwara kwaari kuita mumuviri make mune chakakandwa, vanouya kuzobata chakabatwa. Vari kuziva kuti mune, ende anogara achiudzwa kuti mune chinhu chiri maari, vanobata chavo ivo. Vanouya nacho. Yonouya nacho. Vanouya nechavo ava bari, asi chabatwa kudaro achiperi chinongoramba chichidii chichirwadza munhu. Bari chinhu chakaita sei chakapera zvikanzi uyu ada kurara panapa, uyu ada kuita 2 days achikanda zvinhu ozozvibata. Yes. Vakomana security, tinokutenderai kurara pano, tichakupai vanhu vedu nokuti tanzwa nokubirwa mari dzenyu. Vanhu vachizobata chinhu taane 6 years kuchingobatwa chinhu 1 chichingonzi chiripo, bari mangwana chikabatwa nhasi mangwana chinonzi chiripo zvakare. Takukupai munhu wedu, zvikanzi ndo zvakanakazve ndikupai mutsamba yangu. Ndobva arara 2 days. Rechi 3 zvikanzi ndiri kuda murume wamuti ari kurwara pana pane njere. Ndauye pano. Right. Murume arwara nenjere uyawo ndiye wacho akazonzi vanhu unganai. Zvikanzi inini muri kuti ndino mubatsiri, handisi rini mubatsiri. Ndoda kubvisa zviri pandiri ndiise pamwana wepano, ndiye achakubatsirai. Yes. Mwana upi? Zvikanzi ndoda uyu. Akanzi uyu ndiye arwara nenjere. Zvikanzi sei? Zvikanzi zvose dambudziko ramuri kuita imi zvakatangira pamunhu uyu ndo pakasimbiswa chinhu ichi.
pakaitiswa munhu uyu ndo pakazowana simba rokuti munhu ari kuita zvinhu izvi aite zvinhu zvake zvokuti vasingazivi vakauya vanogona kubata munhu uyu ari kurwara uyu. Ndo pazvakachengetedzwa, ndo pazvigere zvokuti akangokwanisa kuita zvinhu zvake haoneke munenge muchiona mwana uyu, but tinomuti ndiye sei ari iye ari kutorwarawo arabisara kuseri handiti akawanda. But zvandaita ndichisvika panapa inini ndo zvandakatanga kuona, ndobva ndazvisa pasaidi. Vana vandakatowapatsanura ari kurwarawo yakatogara ega, iye munhu ari kuita zvinhu zvakatogara ega, iye atori bhizi kuti asvike pamwana uyu but apachasvikiki. Zvikanzi takawina kudhara chasara kukuratidzai. Vanhu vamboti tiri kunyeberwa, ndokumira mukoma kebe vanhu vaungana vemutemo vauziviswa tsamba yanyorwa kunzi tine munhu panapa, mukazoona kwakaungana vanhu zvakafamba sei. Vanhu vachibva unganiswa mukoma KB, mwana uyu pakanzi apiwa simba ndokubva atanga kushevedzera vamwe mai mukadzi wababa mukuru aripo pazvikadzi amai sumukai aita sechiprofita wombotora zvakaita kuti ende munotora gwenzi iro kachai ridyei pasina mvura izvezvi ndoda kuti mupore pane zvamuri kurwara. Achiudza vamwe iwewe musi wakati wakabva pamuviri iwewe hauna vanhu vaukaudza, imi mune mwana akadai so ari kunzi anofa musi wakati izvezvi muri kurwara zvakati zvaitaura mukoma KB nemo. But munhu anozivikanwa achibvisa hembe achisungwa netambo apa agadzikana ari munhurume akatoita mwana 1 wakura 27 years ari murume. Yes. But akurwara right azosvika manje pana baba vavo zvikanzi baba ndisimukirei, baba nyakubereka apo anga kuita sekunonzi munhu aitaura apa aishevedzera kuti inini kana ndichishanda ndinoshanda nemweya inokwenda kuita iyo mitatu inori pandiri, kana kuri kuti midzimu ndine midzimu mitatu, kana ari masvikiro ndine masvikiro matatu, asi mweya umwe nemwe kana wakuuya une language yaunotaura. Munhu yakabva taka kutaura mukoma KB nerurimi rwakasinganzwiki. Zvikanzi vava vamwe ava ndavachinjira vaiva mbengi vachikudzira kuti makadai so avapinda ndevamwe ava vakuru kune vauya ndati vambotaura nababa manje mutauro waitaurwa usinganzwiki pane here aiturikira chatiende kumberi mukoma KB. Zvikanzi hausi kunzwika saka vana chavanodavira zvikanzi right regai ndimudzorere kuti ataure nerurimi rinonzwika ndokusvika munzeve memwanakomana wokurwara uyoyo ndokuti achifuridza but pakafuridzwa kakupedzesera akatobhodonha pasi ndobva amuka akutopukuta chi mavhu ekudonhera pasi aya achimuka mukoma KB achibva tanga nababa vayo zvikanzi ndiwanonzi nengi andirika gore rakati wakaenda kwakati uchinotsvaga zvakati zvakaramba, gore rakati ukaenda kwakati uchinotsvaga zvakati zvikaramba, musi wakati nedheti rakati wakakumbira mukadzi wako kuti ndiri kukumbira mundiperekedze kwakati chikonzero kwese kwawakaenda zvichiramba wainzi hazvidi nekuti pamba paugere mudzimu wevadzimu wemukadzi wakagara naye une simba unoda kukumbirwa kuti tinoda kuisa mumba. Saka chaikurisa kuti zvinhu zviite mudzimu wemukadzi wako mukuru, nokuti mudzimu wemukadzi wako mukuru wakati kana tichironga zvinhu tofanira kuronga tese zvaunoda kupinza mumba hazvipindi kana mukadzi mukuru asingazivi. Saka pawakatakura mukadzi wako muchienda hauna kumuudza ndizvo, wakakoda kuenda naye kuti unopiwa zvinhu iye ari padhuze chete. Zvakati zvakabva zvaramba futi nekuti mudzimu wemukadzi wako waiti hatina kugamuchiriswa hatina kurongana. Ndobva wazoenda kepiri kwawakaenda kwekupedzesera iwewe wakatoenda kwakaita zvokuitiwa plani yekuti mukadzi wako akasvika akarohwa nemvura akadirwa doro ndokubva abirwa mvura abuda mudzimu. Paakabuda mudzimu wakazokumbirwa uri mudzimu. Ndopamakapinda nezvinhu zvenyu baba balapa mukadzi atozvizivi ende mukadzi uri kunomufandisa vana vako vese vane nyora ende nyora idzi wakavatemera vasingazivi kusanganisira mwana uyu ndopo wakanzi sarudza pachagara zvinhu zvako ndokubva wagarisana mwana uyu zvakaoma. Ndobva iye abva ati ndiri kukumbira kuti muuye mubvise nyora yamakaise pamhepo yandakagara. Mwana kutobvisa hembe baba vana kunyanya kuti kora kwazvo kusvika ipapo achibva wangoita senge vari kukwenya kudaiwo zvikanzi ndabvisa. Zvikanzi ichokwadi wabvisa, ichokwadi mabvisa. Mwana akabva aita simba rikutaka kumhanya achitenderera vanhu achibva amira. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti ubvise nyora dzawakaisa pavana vese ava. Vanakomana vainzi uyai kunoko vana vachingokwenywa, but inzwai mhuri yeZimbabwe nyora kuvanakomana nyora kuvanasikana dzese dzanga dzakaiswa pakavanzika.
vanakomana akataka kukwanisa kuvabatsira vanasikana akanzizwa pana tetere pano ngavauye vanasikana but zvakangofanana kuti zvinhu zvakanga zvakuitika ipapa yange iri nyaya yekuti panga pasisina kunyarana nekuti nyaya yange iri apa yange iri kuti munhu wese ari kurarama ari papa arikuda kupora abatsirwe. vatete vaisvika ipapo kuchibva kwaisiwa jira ranga rakafukidzwa baba ava pamusoro tete vaisvika vobatwa ruoko nababa ava vabatwa ruoko baba ava votora amai ava votora ruoko vopinza muhembe yemwanasikana asi ruoko rwavo rwakabatwa nababa ava baba pavanokwenya kunzi ndabvisa zvikanzi chokwadi wabvisa zviri mavari ndo zvinoita zvikanzi inzwaka pamutumbi wandakagara ndopo wakasadari rako rakawanda but iko zvinezvi hazvisina basa rega ndikuzivise kuti iwewe pachako toda kuti tizoenda kumunda patichaenda kumunda ndopa toda kunobvisa dende ririkoko pese pawakatema nyora wakanga une gaba rawainaro ropa raibuda imomo waisa mugaba do gaba ropa ramugaba iri rakanoiswa dende riri kumunda asi izvo zvikutaura kuno kwatiri kuita pasi pemubhedha mumba menyu mukatarisa izvozvo rimwe ropa rachona mune mvura yamakadira imomo yakasekaniswa nemadota akapizwa ndokubva maisa ropa racho but ropa iri rinogara pasi pemubhedha but panapa iko zvinozvo ndakuda kudzorera mhepo kuna amai vanova ndiye mukadzi wawakaroora imimi amai mune mazuva mashoma matesa pasi pemubhedha pedu muchida kutsvaira ndobva maona paine mbiya but mbiya iyi muchibva maona ine mvura mukati pamakaisa chigumo mukanzwa kuti matota emvura iri mukati hamuna kutarisa makavhunduka chikonzero pamaimbofamba zvakare maibatari murume wenyu imimi makabva mabvunza murume wenyu kuti mbiya iri pasi pemubhedha ndiyei zvikanzisiyawo zvakadaro kutaura kuno kwatiri kuita mune mazuva musikatsvairi pasi pemubhedha ari kutsvaira pasi pemubhedha penyu ndiani zvikanzi murume zvikanzi ndoimwe mbiya toda kuti tindiareko handi kumba kwachona kumba kuchibva kwazoenda mukoma KB mbiya iyi yatori nebakatwa mukati mukomana achibva asvika iye anova ndiye mwana akabudirwa ndokubata bakatwa ndokuita sengano kodzoka mukati aidhonzera pasaiti mukaenda muri yaZimbabwe paWhatsApp channel yedu munoiona mbiya iyoyo ine bakatwa right ndiri kuona pane mbiya mune bakatwa chii chiri mukati membiya zvaikodzoka kwanzi kuita sekunonzi makapiswa zvinhu zvaiswa imomo ndobva madirwa ropa kuti ropa harifani kubuda rakatsvuka right kana kuri kuti mukadzi uyu paaizoona aisafanira kuziva kuti chii chako chaingoti mune mushonga saka iko zvinozvi pavakamirira iko zvini kunzi paroda kuendwa kumunda kana kuendwa kumunda kuda kunobviswa kuri kunzi kune vanoti dende riri kunzi riri pakati pemunda roda kunobviswa but zuva iro rakabva ati handishandi kwenguva yakareba zvandaita izvi inini ndaakumboenda ndichakuudze kuti ndinodzoka rini achingopedza kudaro mukoma KB mukomana uyo agara pasi akutotema nemadhaka akutobvisa hembe akutobvisa futi hembe zvikanzi naye mubatsiri zvikanzi no ndatini basa ripana pandakupedza ndati ndoda kushandisa mhepo iri apa zviri izi kuenda kunobata zvinhu zvababa ava nokuti ndo vakazvisa vese nokuti mhepo iri pamukomana uyu ndio iri kushandiswa pazviri izvi right now havana kutiza kana kokuenda chikonzero ndakapatsanura mhepo iri pana mwana uyu nababavo maconnections ekusangana kwauti akuenda kubasa haashabatiki baba vakatambira apa vanokuwara zvikanzi ndine mazuva apasi kusvikika apa pabiwa pane chohwamunhu saka manyai pa National FM WhatsApp channel munoona ndio inonzi dende ndio inonzi mbiya yanga iri pasi pembeta yanga ine bakatwa naifi pamwe chete nezviri mukati zvacho kune vasati vajoina tumirai kaiziro kuti link pa 0713 938538 0713 pamwe chete ne0712 393852 0712 so mubatsiri achadzoka rini kunopedza basa zvikanzi izvezvi ndiri kudzoka ndichiti ndapedza basa ndio pandirosunungura mwana uyu ndiye achapedza basa iri achipedza basa iri munofana kutosora makutofamba naye makutomuratidza kuti ndio rumu yako iyi achitokubvunzeri chikafu changu chiri kupi mombe dzavharirwa here mudanga nokuti mwana uyu hapana zvinoshamisa zviri apa akangovharirwa chete atoripowo munhu asi kuti ari kushandiswa saka mubatsiri akapatsanura network yababa nemwana saka mwana ndiye achazopesa zvakare kwanzi patiri kuenda kumunda kunobvisa denderero ndiye mwana iye anofanira kubvisa izvozvo tichidzoka pamba mwana anofanira kuti ndiye munhu kupedzisira mukangoona mukomana uyu akufamba araiti panopamba zvinhu zvese po zvarongeka mataura kuti baba ava vanga vakakomborerwa nevana vangani 11 saka kwasara ngasi 6 vakaenda kusanganisira nemadzimai achona akaenda akarowa pasi 6 ava vakaenda vanga vakatemerwa zvakare nyora iyi hapana munhu angasina kutemerwa nyora iyoyo
ndio ivenye kuti kana vakuita zvinhu zvawo magnet ndo painosikira ipapo because vana vangitori nemushonga mumuviri wavakatemerwa baba vacho kudhara. Hai, mushonga wanga uri wei? Ndo pasingabude ipapo ende mubatsira setaura kuti mushonga wanga uchibhori wei zvikanzi pandichapedzisa basa panapa mukomana uyu ndiye achataura zvese nekuti paari ndo pakaturwa dare rese. Taura zvese. Manyai pa National FM WhatsApp channel munoona kambiya mbiya iyi yakatikurisei haisi inoshandiswa namadzibaba lavo. Baba Grass ndo type dzembirere dzembiya idzi Baba Grass vari kupi apeno kuti ari kuponi vari kupi kuti jejensi pane gore rimwe ravakavingwa nemwe mukandakadzika Baba Grass vachinzi imimi mwana wananga ndichishandisa uku akuchashandisiki nekuti akauya kuno tofana kupedzerana. Vaiziva madzibaba Mateo mulitaniko manyai munoona ka right kadende kari kutaurwa kana baba Isabel kanga kane zvinhu pasi pembedha pamwe chete kane bakatwa kakandwa kapa National FM WhatsApp channel. Baba Isabel right zvakazoitwa sei kadende aka kakatorwa mukoma kepe hapana chakapizwa kwanzi zvichengetera zvese hazvisina basa network ndakapatsanura patichapedza zvese tikazviunganidza tozokuudzai zvikanzi izvo pachaitika basa kuminda ikoko kune zvimwe zvichabviswa naivo baba vachinzi cherapa vachazenge vakudzwa kunzi apatora but anenge achidhila naye ndiye mwana wawe sinenge takamira pakaipa mhuri yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa inyaya yekumasvingo kune murandakadzi ane vana vake vaviri asi aine vaviri anogara ari 1. Mukadzi uyu mukati menzvimbo yaanogara inzvimbo ina sabhuku kana lichiti sabhuku toreva kuti ari mutori muvillage raakatopiwa nzvimbo yake yaanogara asi nzvimbo yaakapiwa iyi akatozopiwa mushure mekuenda kumwe kwaakambogara achibva pamba pevabereki adzoka pamba pevabereki munhu akuita singa ane pfuma kudarika ivabereki vakamubereka ndobva akumbira kuti iye pachake ari kukumbira kutsvaga pekuita sei pekuti agare sabhuku achibva vamupa ndokubva avaka imba yake ine 7 rooms asi haisati yanyatsopera kuvakwa asi mukadzi uyu muri yeZimbabwe regai ndikuzivise akagara nevarume vanokwana kuitawo 5 kana kuti 6 kana zvichibvira muchizwa ndichitaura nyaya agara nevarume vanoita 6 asi ane vana vangari vana vaviri vamwe varume vakaita vana vamwe varume havana kuita vana pavarume vese nyaya yake ndeyekuti vese vakasiyana navo yaive nyaya yekuti aipomerwa mhosva dzekunzi awanikwa nechikomba kusanganisira mashamwari emarume umwe wacho ari pakati yaitori shamwari yemurume achizodzubva kubasa achisvika kumba akawanikwa bhururu wake akarara mubedroom pabhedha nemudzimai wake so varume ava vese akasiyana navo kudaro aikwa munhu mukadzi uyu akatomboita teacher soko aienda kumataredzi mhosva akaenda kumataredzi mhosva aisvika achiti isusu hatichagari tese ndinokumbira tiite sei nemurume uyu taakusiyana saka munhu aiti kana vachinge vasiyana zvaanganazvo nemurume aigara naye vaichena kana kuti aigoverwa achinzi atorawo izvi zvimwe zvacho varume vaitosiya zvese vobva vaita sei vaenda kunyanya varume vanga vane madzimai avo kuti vazotora zvinhu izvi vaisakwanisa kutora vaingomusiya nechii aine zvinhu izvezvi chishanu chadarika ichi ane murume waakasiyana naye zvanga zvaane 2 months asiyana nemurume but kumataredzi mhosva yakaenda muswe Friday vaenda muswe Friday ndovapinda mataredzi mhosva vapinda mataredzi mhosva vachidzoka kubva ikoko vachinosvika kumba vakawanikwa imba yake yapazwa mukadzi uyu imba ipa yakapazwa makasiya manyorwa tsamba irimo kunzi sezvo kwane vamwe vakupawo futi zvimwe zvinhu zvedu isusu tatora asi achizotarisa mumba umu mukadzi uyu anonyatsoziva kuti ichi ndechekwaBhosho ichi ndechekakanyemba ichi ndechekakazhi handiti maona zvinhu zvakatorwa mumba umu ndezvevanhu vanokwenda kuita vaviri ayatoziva kuti kanyemba naBhosho ndivane zvinhu zvabuda munomu saka iye achidzoka akasiyaudza vanhu vepamba kuti vedu vemumba zvemapazwa isusu takuenda kumapurisa so timbonoripota nyaya yedu kubva ipapo kuenda kumapurisa panokwirwa bhazi asi dare ravakapedzera kuenda raikwirwa futi bhazi saka vaitoziva vanhu vanonoka kudzoka vanhu vaisvika usiku chikonzero kaburika mabhazi pane panotofambwa netsoka vadzoenda kumapurisa vanhu vakaenda 3 days vasina kudzoka vaenda kunoripota asi vasiya vaudza vamwe vanhu kuti ndasiya vana panapa saka musara muchinditasirawo vana takuenda kunoripota zvinhu zvaita sei zvabiwa vanhu vaita 3 days havana kudzoka havasi kuwanikwa izvo murume uyu
paitofambira nyaya idzi ane munhu angachimubatsira panyaya idzi inove boyfriend yake kubva zvasiyana nemurume uyu waendisa kumatare dzimhosva. Boyfriend yachona mupurisa. Saka boyfriend iyi ndo yaifamba nemukadzi uyu kuti zvinhu zvako zvifamba ita so, kuti zvinhu zvako zvifamba ita so. Vachibuda kuti vari kuenda kunoripota nyaya kumapurisa, vakaita 3 days vasina kudzoka. Vakazowanikwa nemunhu aifudza mombe vari musango, vakarara vasina kana simba. Asi kutsvaga kuti vakarohwa papi, vakakuwadzwa papi, havana pauri kuonekwa. But vairera kuti muviri wavo wakaita sei, wakaneta. Ndobva vataurwa, ndobva vaendiswa kuchipatara. Vaendiswa kuchipatara kubva musi weFriday kusvika nhasi vari muchipatara, hapana ari kukwanisa kutaura ende vese vapenyu. Zvino murume uyu akaonekwa akapondwa parodhi, akarohwa nemukadzi weparodhi, ane mukadzi wake kumba. So mukadzi uyu shoko rakazosvika kunzi atozikanwa ari muhospital nemumwe munhu chikosi chipatara chimwe chete. Aonekwa ari muhospital nemunhu anomuziva akati kuzomuri baba Isabel. But munhu wakapinda naye muchipatara ndeumwe mukadziwo. Mukadzi wemunhu achibva anouzwa kunzi ko murume wenyu aripi, zvikanzi vari mazuva risingavaone, zvikanzi no ndakamuona kadhimendi ari muhospital ende muchipatara. But manzwiro andaita ndeyekuti murume wenyu ane girlfriend yanga anayo, saka akadhumaniswa negirlfriend ndokubvarohwa. Ndo masvikiro akaenda kupi kumukadzi yekuti vakachibva kumba vakaenda kukoti vakasvika kumba vakuenda kunoripota akaonekwa uchirwa munoti hazvizivi. Mukadzi ari kuziva kuti murume wake ari kunzi anga ari kugirlfriend mazuva anga asingaonekwi apo mupurisa. Saka akarohwa kupi kugirlfriend adhumaniswa. So mukadzi achibva enda kupi, achibva enda kuchipatara, ari kunosvika ari kuona mukadzi murume wake aripo. Ko baba mwana makakuwarira kupi? Baba mwana usati kugona kutaura. Vari kuchipatara kudaro kwavasati vabuda muchipatara, kuchibva kwazouya rori kumba kuye kwakambopasa kwakasiwa tsamba yekunzi tatorawo zvedu. Ndokukumba zvese zvemukadzi iyeye nezvevamwe pa6 vese vaya rori yakakumba zvese. Ndobva itakura zvese. Rori yakabva kupi? Aitanga iri kuziva. Vanhu vaitya kwanzi panga pane varume vailodha zvinhu nevamwe vakangomira chete. Ndobva valodha zvinhu motokari ichibva pasi. Vana vakatozotorwa nehama vari kugara kumba kwehama. Apa mukadzi ari kupi, ari muhospital. So kwakasiyiwa tsamba zvakare zvikanzi une rombo rakanaka kutorwa kwezvinhu pakusatorwa kweupenyu. Ndobva varwa pasi. Saka hakuna property ende iko zvino zvinyaya yekuti ienderere kumberi yakamirire varidzi kana vabva kuhospital. Ndo vachasimudza nyaya yavo kumapurisa. Apo muchipatara vese vari kungoshanyarika, hapana kugona kuita sei kutaura kuti wakarohwa nani, kuti wakarohwa nani, hapana ari kuziva. But nyaya yakatangira vachibva kudare vaona imba yakaita sei yakapazwa ichinzi sezvo waonawo zvevamwe tambotorawo zvedu. Amaiwe regai katingogamuchira ka andande Varimwo mongo. Ziri kupa mbere? Bhozo kuti. Arisema levels? Nyaya dzakanaka, nyaya dzedovi dzega. Iwe dzedovi? Ya. Dzokuita safe. Kunaka kwazvo. Ziri kupa mbere tindo ngwazi. Muche kwakadi. Takanzwa kuti pane zvawakabika, pane zvawakapakurira mhuri yeZimbabwe last Friday musi wa 30 May 2025. Ingoti turu kuZimbabwe zvakamira sei? Tine album chahotika rine 6 songs. Okay. Matracks aripo 6 inonzi kujandaidzwa. Kujandaidzwa? Ya. Zvichirevei? Kujandaidzwa hakuitwa yese. Kujandaidzwa. Yeah. Right. But number 1 ndo pane song inonzi ndine chikumbiro. Number 2 zivai vanhu. Number 3 yakanzi wakandivimbisa. Pane inonzi ndakaita dzungu. Okay. Yeah. Hadziripo 6 zitoripo izvozvo. Izvozvi Tindo Ngwazi ane maalbums mangani? ndere chi7 uchizvikompea uchizvitarisa nekwawakabva iri latest racho kujandaidzwa rakamira papi? Rakanakisa zvisingaiti but riri kukukidzana nerakanzi tamirira chachimindire. Saka vanhu vachiri kuda kuona kuti chisaifamba asati vanyasoone kuti ndiripi rarova rimwe. Message yawakakanda mulatest album kujandaidzwa imessage ipi? Zvakafana pane kanzi ndine chikumbiro hanzi Mwari ndine chikumbiro furatidza imwe iri kuronda pfuma yangu ini ndichingotambira muhoro unonzwa nhare yarira sekuru vadzama kumusha
Tasha kuti uchangobata mari baba watofona wanzi kwaita problem kwa. Yes. Pese unobata mari pate dambudziko rinouya. Rinobva rauya. Kamari kako Kobva katenda. So namba refu wari unza pano pa ZBC. Ndauya naro mulibrary sofa. Zvokutoti vateereri vanogona kusvikira kurinzwa. Ya, vanoona kusvikira vatoona. Alright. Kunze kwedamba refu iri ndezvipi zvimwe zvawakarongera vateereri vechimuti 2025? 2025 tofana kuti vanofana kuwana music yavo nemavideos zvese. Mbozi mazuva ano kuti ungoteerera usingaone zvinhu zvacho zvikuitika. Zvofana kukomplementana. Kudyidzana. Mavideos. Saka uri kutarisira kakubudisa mavideos mangani? Album Rose. Rese. Imwe yacho ndakatopedza endo ndechikumbiro yandanjimba. Right? Yeah. Pane here waungada kungopa sando vakakubetsera kuitira kuti album iri ribude? Munya Godfinger. Too much power. Too much power. Tawanda Mchechetere, the boss from Shurugi. Boss Jejeje. Right. Chibanguza. Wakawandisa. Manu Jangara. Moshongora. Mashows akamira sei? Right. Aizvo zvipari kufambwa. Parikufambwa. Mulockout chapota chidzoka. Muharare. Sorry, chapota chiuya masande. Masande muharare. Friday, Saturday tichambobuda. Okay. Munenge muchimbotenderera. Tombojandaidza. Muchisangana nemafans. Vanenge vachida kutaura naTendo Ngwazi andande. Munobatika sei? Masocial media platforms kana mune nhamba dzenhare vanokubhuka sei, vanokubata sei? PaTwitter tiripo, Facebook, Instagram, YouTube. Asi namba dzangu indokupai dzangu kwete dzamaneshi. Personally. Kuti muyazondipa sando dzangu zvakakwana. Idzi dzisina chipomerwa dzinenge dzakabaisa pe. Okay. 0713 005 984. Dzokororo ine simba? 0713 005 984. 984. Kufona neWhatsApp zvese. Zvese. Vanozodawo zveiko kechitotaura. Mashoko kumuri yeZimbabwe. Muri Zimbabwe ndikutendai nesupport yamunayo nezera ndinaro nematera meta music yangu. Mwari ngaro pafasi. Tinotenda angopfura nepanapa muri yeZimbabwe auya kakuzosiya kadamba rifu rake rechinamba 7 rinonzi iro kujandaidzwa. Ndekapi kauda kungosira kavateereri akapela warova ka 1 kamwe kacho akapela wobva warova marata zvako Tindo. Dakurova akapela inonzi ndakaita dzungu. Umwe akaita dzungu akamhanya kushambadza mukadzi wake kuti amubatane chikomba. Zvino zvavadzokerana achanyarira koiko. Rikiti bvo rambo wakabata pachimuti uchanzwa ka latest album kubva kuna Tindo Ngwazi, The Adequate Sounds. Regai katimbonzwa kavateereri vaviri kuti vanoti kudini kuburikidza kane icho chekukaroyi. 0713 938 538. Hello pa National FM. Mwanzangu. Bwanji kanyamba bonzo. Kuno kuli bwanji kumweko? Aise ndiri bwino naye ntchitoyo. Ntchito pang'ono ndiyani wathu uyu? Original Kachimanga. The original Kachimanga. Ndisei baba. Parisepa Westgate zviya. Aiwa pana dambudziko. Aiwa tinotenda tibatsirei tinzwe. Vakaenda kutimu rezvigurero vanotoziva kuti uniform iyi nhamba jezi rakati ranga rakapfekwa naNhingi. Zvotozikanwa izvozvo togona kutadza kuzviziva isusu tiri kunze but vakaenda kutimu ravo vanotoziva kuti kala iyi yanga yakapfekwa naNhingi. Jezi number 9 nderani? Nderakachimanga. Nderabhozongora. Amai. Plus hazvitotengerwi nemutemo kuti uniform yebasa uishandise rimwe risiri basa raro. Ane mhosva futi munhu saka mhosva dzake itu. Right. Aiwa tinotenda wagona taniko. Boss Black Sam tozoti makabata chimuti paita munango pantedwe. Hello pa National FM Radio. Yeah, zviri kudibhoda. Mushe zviri kufamba here? Guda kuri kwekoko. Akuno kukakanaka meno kwamuri. Akuno kuti tiri kufara wena. Tiri kutaura nani kopi? Utaura pamission kunyera ari pa seviwa. Aiwa tinotenda tibatsirei tinzwe. Vakomana vanotojairira vanhu. Vakomana vanotojairira vanhu vanoda kutomboonekwa vese. Manje towaona sei towabata sei?
timu racho rakaita zvekuuya iroro ndoro rinomboda kutobatwa rese vanga vari mugiraundi vacho ivavo anga ari mugiraundi anotozikanwa anga atadzozikanwa nevamwe vake anga ari mugiraundi pakajambira mudzimai uyu mugiraundi mukadzi yeuya ndiye akatokonzeresa futi anga asina kudaro hazvaizvo hazvatomboitika handiti saka iye ndiye akatokonzeresa futi pamusoro pezvo saka timu rachero rinenge ichitozivana kuti uyu neuyu ndiye anga akadaiso nai mukoma kana okay kana pane munhu waunenge wafarira unoita kumumbunyikidzira reka kuti unotaura naye mune zvakanaka kumbunyikidza hakudiwe unonatsotaura zvakanaka wataura nemunhu handitika obva zvinoita here kana hazviite ndizvozvo itori inonzi assault yakaita iyi regai mapurisa mapurisa apa angashandira vangatadze nei vanoita tsvakurudzo vanoziva kuti vanoshanda sei vatondomuzive ka munhu wachozvi kuti vangatadze vanomuziva seivo ko panopinda mbavha mumba dzoba dzoenda but dzizozobatwa wani dzozobatwa papaipai handizi but uyu hatikwanise kumukwanisa kumuziva but vanokwanisa kumuziva ndevapi vamwe vake aiwa rega tisire mapurisa basa ravo saka vakatongokwanisa kubata timu rake rororo ya vachataura kuti ndiani ndakangotobata timu rororo iroro ringechita function rachiroro ndori nenyaya yese aiwa tinotende baba Isabel pane vanga vachibvunza kanhamba dzemubatsiri wekukwekwe zviya nyaya yamataura yekukwekwe hodati handina kunge ndatenderwa mukoma KB panhamba kuti tinokwanisa kutaura nemunhu dzimwe dzenguva anenge asingori namba dzake dziite sei dzibude saka inenge iri mhosva alright regai kababa Isabel vachazotaura naye then munobata kababa Isabel kana vakwanisa kutaura navo vanozokupai kanhamba dzacho imimi wacho baba Isabel munobatika panhamba dzinoti kudini muri yezimbabwe ndinobatika panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa tendai tindo masenu mucheki mukoro tinokutendai ndinonzi Kanyemba Bhonzo pabodzika na Bhoshongora Washington Maremera aka Bhoshongora Natasha Ziku na Claudius Chari tosangana zvakare mangwana movaka nekuteerera kwakanaka musakangana kuti chirongwa chedu Rumba versus Museve chadzoka nhasi 20 minutes past 6 kufika na 7 o'clock muchifamba na Clifford Holobzi Baloyi.